Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Queen Tatelicious Omwenyika achinyomba Jah Prayzah achiti muCED wa Winky D, Winky D chibaba see full video. Ko makadzi makadzi naningi makadzi aziye kuti ningi Winky D anopisa kudarika Jah Prayzah. Hmm? Munofanira kuenda kwamakadzi muchimuudza kachokwadi. Zimuningi zimu zimu mukadzi wekupi kweiye uya anenge mutransgender anozvarange murume eh, munofanira kumuudza kuti muzimbabwe wingi anopisa kudarika japrisa japrisa icd ndatsa kutaura zvekupisa chaizvo zvisina kana chibhururu japrisa ndibhururu wangu asi ndotaura chokwadi japrisa haapise uya vakaenda kutaura wingi d wingi d ndibaba waja mm. mm. wingi d ndimakuluwana Wingidi anotopisirana na wekufa anzani soja lafu ndo ligi ranhingi raWingidi ana Jah Prayzah ava ndananinga ndanani ko kanda kutaura palevel ndana kapfupi level rekuimba Wingidi anenge achiona Jah Prayzah saka pfupi wekuacta we Vapise zvaka mune muchinyepana nekwasikana munofanira kutaura chokwadi munofanira kutaura chokwadi musanyepere vanhu Winky D anopisa kudarika hamuna kunzwa nhingi anonzani Dhuterere pandaibudisa mav 11 ndichiri kumansion kuSweden kanzi Dhuterere achiti iye akadii Dhuterere vakanzi Jah Prayzah anokuti ha wa minoimbira anongoti ani but Winky anoimba zvine method so Winky ane zodzo so kandibvunza kuti ndisarudze upi Winky or Jah nomira naWinky Winky ane ane kadhati Jah Prayzah akangoreba ine angoti ha kokota kuti anguDhuterere hakusi kuti ndida zvitauro andidira rimwe juice ndichimwa waini kumapiritsi nai aiso mapiritsi mapiritsi malaiti mubedroom anenge achigarirei kwakati ndanga anenge achigarirei kumalaiti mubedroom kutsvaga mapiritsi mapiritsi emubhegi ndogara ndine mapiritsi angu edzi hanziko ari pandiri vakuda kubuda maitiweiko nhai machembere emadzitateguru radzove chiiko chiri kuitika wanzi zvaita se koenda angomwa mvura zvaita se handina kuputa fodya wangu kutaura ndo zvazvinomboita ane zvinenge zvichiitika ane zvinenge zvichiitika akuru vanenge vambouya achimbodongorera chimbomwa kamapiritsi edzika ndandati padhopa mupakuno kwandakati ndisina kana mwedzi pano ndakutonokerwa nemaneighbour kuti ndaita mwedzi tozomwa waini katikana kupedza zviraisi ndachimwa kamapiritsi edzi ndachimwa kamapiritsi naisikana hatichariziya munoziva pandaigara maasylum camp muya asikana kana wakatenga dhiringi unotorimwa richiri uchangoritenga mamusina kana firiji mwarika ndakambochiona paya kala vashatsa vaya ndakachiona chichuka asikana kuenda totora tsvimbo dzangu kochi zvaita se zvaita seko ndakungoda kungoti yakayaka hanzi zvemughetto Winky anorema international Jah Prayzah achareme international Jah Prayzah akangorema paaimba paakaimba naDavido na na anzani na Diamond Platinum naYemi Alade Jah Prayzah akauraya career yake paakatanga kuita zveZANU PF hazvichadzokereki. Ende haasisina maalbum ari kubuda. Chiremera yake yaya yakaita haina kana kumbonetsa mastreets. Eh, but Winky D anoimba masong ekusunungura Zimbabwe. That's why Winky is loved by people. Ndo pane mutsauko, vanhu munofanira kutaura. Jah Prayzah akabuda vachikumbira regerero achinyatsodhinaunza kuti handichaite zveZanu, anogona kudzokera pamap yekudiwa nevanhu. But Jah Prayzah akairasa pakabviswa Mugabe paya, mva aenda akuenda kumainauguration, akungofamba naMnangagwa. Mnangagwa ambva atanga kuipisa. That's the truth. Saka, but Winky D anoimba masong handi munoziva kuti Winky D akatobhanwa muZimbabwe? Winky haatoperformi akasununguka nenyaya yekuti anoimba masongs eliberation. Ndiye kings wegeneration yedu, Winky D. Saka Winky anotopisa zvekudaro. Hanzi, "How did you get infected?" Ndakasodomizwa ndiri infected of HIV. Ndakasodomizwa ndine 12 years nemuhama yamai vangu. Handichataure kudarika ipapo. Ndakasodomizwa, ndomazarira ndakaita chirwere HIV. Asi mwana wangu akazvarwa asina chirwere. Kusitanya ndakarara namai vake ndine 14 years, but mwana wangu haana chirwere. But inini chirwere ndakazadzwa ndine 12 years. Ndakasodomizwa neimwe hama zvichikama kama, togumira ipapa. Social media haidi kusanganiswa nezveukama, unozotsika minda yevanhu. Saka ndomawandira ndakaita chirwere iwawo. Saka muchindoona ndisina basa nacho, handauchihurira mubva wecho. Ndakatochipiwawo ndiri mwana mudiki, saka there is no need of you feeling pity about it, because inini toripo. Nditori boss too much. Kuenda ndisina kuisa, ndikuda tukunyama twakati wandei. Mapirisi eredzi anoda nyama ka. Ndikuda tukunyama. Chikupisa ichi. Ndikuda tunyama. Ichida nyama ini, toda nyama. Tiri mwana weshumba kai. Ndoda nyama. Nyama. I love nyama. Saka ndomawanira ndakaita chirwere, because takaona ka makadzi anga akutotsvinyira Winky D. Munomuudza, munomuudza, munomuudza kuti hanzi naQueen wenyika tina basa namakadzi. Kubvira paakabuda kuopen mic iye, makadzi acharire futika. Marira makadzi apera panonaka mhene kuti vari vari kumupembedza acharire makadzi. Kubvira paakangosimudzana neopen mic iye, haa, makadzi dzangona. Tunyama. Ndifara nyama, ndi mwana weshumba. Angumira shumba. No, handina ku, ah, imasamuziya history yangu here? Ndakatanga kutaura zveHIV 2015 pasocial media. Ndakatsanangura wani, ndakarepwa nehama yamai vangu.